Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomana Shi? Inini ndiri musikana, ndakadanana nemukomana wangu kwe3 years. Mukomana Shi, mukomana wangu uyu ainge achindiitira zvose zvandainge ndichida. Mari ainge achindipa, even magifts aigara achingondipa magifts akasiyana siyana, especially mabirthdays angu. Ndaitoziva kuti each and every birthday ndinofanira kuti ndinge ndichitengerwa zvimwe zvinhu zvinenge zvichidhura. Kana ari semafoni, ndainge ndisingatombomukumbiri kana kumuudza kuti ndava kuda imwe foni. Mukomana uyu wandainge ndichidanana naye aiva nasekuru vake avo vainge vachigara kuSouth Africa. Saka sekuru vake ivavo vairakidza kuti vainge vari munhu wemadhiri hameno kuti ivowo sekuru ivavo avo vainge vari kuSouth Africa yainge iri mbavha here kana kuti kudii, because nguva zhinji aikwanisa kungokaruka auya kumba kwedu kuzondiona. Paya paanenge auya kuzondiona aibva atoti bvisa line mufoni mako because pane imwe foni yandiri kuda kuti unge uchitesta. Saka nguva zhinji mafoni iwawo awo ainge achindiudza kuti ndiri kuda kuti unge uchimatesta ainge ari iPhone. Saka ndainge ndiri munhu wekuti ndaisambogara ndiine permanent phone. Most of the times ndaigara ndichingochinjanisa latest iPhone. Even malaptop vanin'ina vangu vainge vachitoshandisawo malaptops aya anonzi iMac. Asi munhu uyu ainge asina tarisiro yekuzondiroora because airakidza iye kuti ainge ari munhu anofarira mafaro each and every time. Pose pandaizama kuti ndinge ndichida kunzwisisa kuti iyo relationship yacho yedu iyi yatainge tiri mairi yainge yakambonanga kupi, but iye aibva aavoida maquestions iwawo. Chake chaaingoda kana uinaye ndechekuti usakomplaina. Waiti kana ukangokomplaina chero nezvaunenge wakomplaina nazvo zvisinei kuti panguva iya yamunenge muchiita bonde, kunyange ukamuudza kuti zvinhu zvacho zvauri kuita zvinorwadza, iye ainge achingoti no, do not worry, mangwana ndichapinda mutauni ndonokutengera chakati. Nyangwe akakuona kuti unenge wakabhoekana, iye solution yake yainge ingori yekukupa mari. That is why ndainge ndichingoona kuti mukomana uyu wandainge ndichidanana naye, kunyange zvangu ndainge ndichimuda zvekare, iye ainge achindipa zvose zvandainge ndichida, but tarisiro chaiyo yekuti anokwanisa kuzondiroora mukomana Shi painge pasina. Sezvisinei ndakabva ndaitawo mimba 3 times, asi iye ainge achiti bvisa nekuda kwekuti handisati ndava ready. Pamwe pacho ndainge ndichitoitawo musikanzwa because aimeka sure kuti ndagara ndichingotenga mafamily planning. Ainge akaramba kuti ndisaiswa jadel because iye aiti hanzi kana ukasangana nemukadzi anenge akaiswa jadel rinoenda kunobloka mapipes ako kudini we kunhengo kwako. Saka ainge achimeka sure kuti each and every time ndinogara ndichingonwa mapiritsi angu efamily planning. Asi semunhuwo ainge achidanana nemunhu aiva nemari dzake, pano nepapo ndainge ndichimboitawo ndichizama lake ndichiti zvimwe kuda kana mukomana uyu akaona kuti ndabatirawo pamuviri, pfungwa dzake dzinobva dzachinja, obva aitawo munhu ari serious. But 3 times ipapo pandakabatira pamuviri ainge achingondiudza kuti bvisa, ende aiva munhu uya wekuti kana akakuudza chaanenge akuudza kuti ndiri kuda kuti unge uchichiita, kana ukasachiita aikwanisa kuita kana 2 weeks akangokunyararira. No matter how hard you would try to speak with him, iye aingoblitika mamessages ako kusvika wega wazokumbira ruregerero. Nguva zhinji mukomana Shi ndini ndaizotoguma ndava kumukumbira ruregerero, ndobva ndatomuudza kuti it is okay murume wangu, chimirai zvenyu ndingobvisa mimba yacho if that is what is making you angry. Asi ndaizoti paya pandinenge ndabvisa nhumbu iya yaanenge abva mukundipa, nguva zhinji nhumbu idzi
aisambomirira kuti dzikure. Ndaingoti paya kana nhumbu maybe ndichangobva mukuzviona kuti panapa ndava nepamuviri maybe after 1 month kana kuti 2 months, iyewo hameno kuti aizviziva sei. Ndinorangarira kuti this other time pane paainge asitomborimo muno muZimbabwe, ainge aperekedzana neimwe shamwari yake, vainge vachida kuenda kunotenga imwe motikari kuSouth Africa. So inini pandakasara kuno kuZimbabwe at that time ndainge ndichitogara kumba kwake, akangokaruka andifonera akati, iwewe wava nenhumbu kaiwewe? Ndikati nhumbu? Aiwa, handina kana nhumbu ini, ndakatomirira kuenda kumaperiods angu manje. But the following morning after the night, irora ainge andisendera message achiti, iwewe une nhumbu kaiwewe? Nhumbu iyoyo ndikuda kuti uibvise. Zvinhu zvakandinetsa kuti ko munhu uyu anogoti ndine nhumbu sei, iyo iri bhodhi yangu. But chakazondinetsa ndechekuti that very following morning ndakati ndichinomuka, in fact ndakatongomutswa ndichitonzwa kuti panapa ndinokwanisa kutorutsira mumachira. So kubva musi iwoyo ndipo pandakangotanga kungoti pano nepapo ndinenge ndava kurutsa. Even paakazodzoka achibva kunoperekedza shamwari yake iyo yaainge aenda naye kuSouth Africa, the first thing chakaitika ndechekuti paakadzoka kumba pane zvaainge apfuura achinditengera kune imwe restaurant irimo muHarare, iyo yaanofarira kugara achingotenga chikafu kwairi. Saka akati achingonopinda mumba ndichinomutambira kudai, pandakangonzwa munhuwi wechikafu icho chaainge andivigira, ndakabva ndangomhanya panze ndokubva ndatanga kurutsa. Pandakapinda mumba iye akabva andiudza kuti I know that you are pregnant and no matter what you try to do, ndiri kukumbira kuti unge uchibvisa nhumbu iyoyo. But zvinhu zvekuti zvaigara zvichingondirwadza, but paisava nechekuita because mukomana uyu wandainge ndichidanana naye mari ainge ainayo, asi chaainge asingangodi for that time according to him ainge achiti, inini ndiri munhu wemabusinesses, I want to make sure kuti you really love me. Hanzi kune vamwe vanhu vanonzi magold digger vanongopinda mumarelationship so that vakwanise kuzongoraramiswa upenyu hwakanaka nemurume uyo anenge amuroora. Saka iye ainge achiti izvi zvatiri kuita it is just a testing phase yekuona kuti inini ndinomuda, but ndakashayawo kuziva kuti murume uyu ndomurakidza sei kuti ndinomuda, because zvose zvacho zvaainge achida kuti ndinge ndichiita ndainge ndichimuitira. Ende nguva zhinji kunyangwe pari panguva yebonde ndaisambowana kana nguva yekuti ndinge ndichimukomplainira. Chese chaanenge ada kuti ndinge ndichichiita ndainge ndichingomuitira, but still iye aingoramba achingondiudza kuti zvose zvatiri kuita hanzi it is a passing phase. Mangwana kana ndazokuroora ndinenge ndava kuziva kuti even if I die, kunyangwe ndikazokusira upfumi hwangu, ndinenge ndasira munhu akapinda murelationship neni nekuda kwerudo. There were days pandaimubvunza kuti masacrifices ose awa andiri kukuitira ekuti unondipa pamuviri, mushure mekunge wandipa pamuviri wobva wandimanikidza kuti ndinge ndichibvisa pamuviri ipapo, zvese izvozvo zvandiri kukuitira, don't you think kuti it is love? And is my love not enough? Ndakabva ndamubvunza kuti out there vakadzi vangani vanokwanisa kuti vange vachikuitira zvose izvi zvandiri kukuitira, like kuparadza icho chinenge chava mudumbu mangu. Auone kuti zvitadzo zvekuti mangwana kana ndafa Mwari vanozondibvunza kuti pawainge uchiri mupenyu ko wakaitei. But mukoma, murume uyu ndo wainge utori unhu hwake. Pane umwe musi ini ndaitofungidzira kuti ndainge ndichida kuitawo a discussion naye tikwanise kuonesana nzira negwara rakanaka, but iye akabva atondipindura kuti don't you know kuti vakadzi they are after money. Izvezvizvi zvose zvauri kukomplaina kuti mimba dzawandibvisisa dzawandisa, it is far much better kuti tinge tichingoshandisa zvedu protection because ndinokwanisa kuzogumisidzira ndakuvara. Iye akabva ati do you know kuti out there are many women vamwe vakatoroorwa vekuti kana ndikavaudza izvezvizvi kuti I want to be in a relationship with you, munhu anouya kuno achimhanya, iwewo ukazotobuda muno wasvava. Saka kubva zvaakandiudza mashoko iwawo ndainge ndava kungoona kuti
murelationship iyi ndingoriwo zvangu muranda, ndainge ndichingozviudza kuti regai tingoonawo kuti zvichaguma nepi. Maybe ndizvo zvacho zviya zvinonzi kana uchida imba yako unofanira kuti unge uchizoishingirira. But zvinhu zvaindirwadza kuti munhu aiva nemari dzake but ainge asingangodi kungondiroora. Ndakati kana uchiti hausi kuda marriage ngatichisiyana kwacho. Iye akabva ati the reason why wava kuda kuti tinge tichirambana it is because you were after my money. Now wava kuona kuti mari yangu hausi kukwanisa kuinanavira semadiro awainge uchida kuzoinanavira, ndosaka wava kuti ngatisiyana. Asi ndakabva ndati mari yako handina basa nayo, handiti dai ndaiva nebasa nemari yako ndaingoti paya pandinenge ndaita pamuviri ndobva ndatongokuudza kuti I am no longer going back. But tarira uone kuti zvaunondiitisa kuti sometimes unouya wobva wanditora pamba pevabereki vangu and you are just taking advantage yekuti vabereki vanguwo vanhu vanongozvitamburira vachitokutarisa, vanenge vachitofungidzira kuti through iwewe maybe mwari wavo achakwanisa kuzovaropafadza. But chiona manje kuti zvauri kuita hazvisi fair. Unoti kana wanditora pamberi pevabereki vangu wouya wogara neni kumba kwako, sometimes unogara neni uchindiita mukadzi wako for 1 week or so, ukati uri kuda kuenda kuMozambique unouya obva wanditora kuti ndisare ndakachengeta imba yako. Dzimwe hembe dzako dzacho hautombonditendedzi kuti ndinge ndichidzibata. Pane hembe dzawakatondiselektera kuti idzi ndidzo dzaunofanira kuti unge uchiwacha asi idzi usabata. Saka abuse yacho yauri kundipa and abuse yauri kupa vabereki vangu hausi kuona kuti zvinhu zvacho zvava kundiremera here, kasi uri kuda kuti ndizongoguma zvangu ndazvisungirira muno mumba mako because kurambana kwacho haudi ende kuti unge uchiita zvinhu zvinorakidza kuti iwewe unondida haudi. Why uchindidzvanyirira kudai? Zvinhu zvose izvo mukomanashi zvakasvikawo pakundibowa. Ndakasvika pakumuramba, ndamuramba ndakabva ndazosangana neumwe murume uyu akabva ati iye ainge achindida. At that time ndipo pandainge ndabatira pamuviri pechinumber 3. Saka pandakaona kuti at least ndainge ndasanganawo neumwe murume uyo ainge aine chivimbiso chekuti anokwanisa kunyaradza mwoyo wangu uyo wainge waparara like that, because I was not even sure at that time kuti ndoita move on here neumwe munhu kana kuti ndoramba ndakangomirira mukomana wangu uya, because even though ainge ari munhu aiva nerushusho but panhau dzemagirlfriends ndainge ndakazvionera ndega kuti iye aiva munhu aisatomboda kuita zvekuchinjanisa vanhukadzi. That is why ndainge ndichingoramba ndakangosimbirira paari, because I knew kuti he was faithful. Asi behavior yake ndiyo yandainge ndisingangonzwisise. Saka murume uyu akazondiroora. Takati taita 6 months tichidanana ndokubva azongouya kumba kwedu ndokubva andibvisira. So mukomanashi inini I got married last year. Then ndakabva ndazobatira pamuviri. Ndabatira pamuviri mukomanashi, dambudziko rakazoitika nderekuti mwana wangu ndakati ndamuzvara kudaro akabva angofa aine 3 months. Akangoita zvekungopupa furo. Ndakabva ndazoita imwe mimba zvekare. Mimba iyi mukomanashi yakabva yangobva. Now mukomanashi ndava nepamwe pamuviri, but the signs are showing kuti nhumbu iyi inokwanisa kungobva. Zvinhu zviri kugara zvichingondirwadza, and before mimba iyi yandakatakura pari zvino ndakatomboita pamwe pamuviri pemurume wangu, but takati taenda kumadoctors because ndainzwa imwe pain yainge ichindirwadza. Taenda kumadoctors kuya ndokubva ndaudzwa kuti mwana ainge asina kugara zvakanaka. At that time ndainge ndakatakura matwins, saka hanzi umwe wacho ainge akagara mumatubes, so there was nothing that could be done. Ndainge ndichifanira kuti ndiitwe operation because hanzi kunyangwe wacho uyo ainge achirakidza kuti aiva panzvimbo yaaifanira kunge ari, but still hanzi macomplications andaikwanisa kuzosangana nawo kana kuri kunzi mimba iyoyo ndikaichengeta anenge akawandisa.
saka ndakabva ndaitiswa abortion kuclinic ikoko. Ndakarwadziwa mukomanashi, even murume wangu akarwadziwa. The problem now iri kundinetsa ndeye kuti murume uyu akazondiwana munhu wekuti akurawo ende iyewo haana mwana. I don't know why nezera rake asina kukwanisa kuitawo mwana in time, because iye right now he is 42 but haana kana kumbobvira aita mwana. Saka ipapapa paakatoona kuti inini ndainge ndatomboitawo mwana, ainge akafara ende zvose zvaainge akandivimbisa before ndisati ndamuzvarira mwana wekutanga akabva azvizadzikisa, because pandakatanga kudanana naye ainge akandiudza kuti kana ukangondizvarira chete make sure kuti ndinokutengera mombe. And by the time pandakazomuzvarira, kunyange zvake mwana wacho akazofa, sezvo vabereki vangu vagere mutown, murume wangu akabva aendesa mari kuvabereki vangu iyo yainge iri equivalent to mombe. So mukoma, zvinhu izvi zviri kugara zvichingoninetsa mupfungwa dzangu. Ndakati ndasangana nezvose izvi zvandainge ndichisangana nazvo, vabereki vangu vakabva vazombondidaidza kumba in secret, murume wangu asingazivi kuti chii chavainge vachindidaidzira kumba. Ndakati ndasvika kumba kuya, then ndipo pandakabva ndaona kuti ivo vabereki vangu vainge vadaidza imwe yainge ichirakidza kuti yaiva n'anga. Saka munhu uya akati atanga kuita zvaainge achiita pandiri, iye akabva ati pane munhu wandakambodanana naye kumashure anoratidza kuti akandigadzira, ende munhu iyeye haadi kuti ndinge ndichiroora, ende munhu iyeye wandainge ndichidanana naye hanzi ainge akaromba. But manje chiri kundinetsa ndechekuti n'anga iyi kunyange zvayo yairakidza kuti zvose zvayainge ichindiudza zvainge zvichienderana nemukomana uyo wandakambodanana naye, but dambudziko nderekuti why is it mukomanashi n'anga iyi haina kukwanisa kupedzisa matambudziko ose andainge ndichisangana nawo. Mukoma, zvinhu izvi zviri kundinetsa, and right now sezvandakuudzai kuti ndakatakura pamwe pamuviri, but masigns acho ndiwawo andinogara ndichingonzwa, ende ndiwo andainge ndichingonzwa kunyange murume uya ainge achindimanikidza kuti ndinge ndichibvisa pamuviri, because ndinongotanga kungonzwa kungochekwa all around my waist, ndobva ndatoziva kuti chiri mudumbu mangu chinenge chava kuda kubuda. Ndiri kungogara ndakangobatira hana mumaoko ndichingokumbira Mwari kuti Mwari, ndinokumbirawo kuti mimba iyi isabva please, because this is my only hope. Ende zviri kundirwadza ndichocho chekuti murume wacho akandiroora, dai hake aine umwe mwana kusaidi ndaiti zvimwe kuda, but now haana mwana. Iyewo haana kana kumbogara andibudirawo pachena kuti why is it akasvikawo paage yaari asati avawo nemwana. Saka zvekwakewo handizivi kuti ndo zvingavawo zvichikonzeresa here kuti ndingoti kana ndikabatira pamuviri nhumbu yacho yobva yangobva yega. Please, ndanga ndichikumbirawo especially vanoitawo zvimweya vandibatsirewo. Munokwanisa kupiwawo nhamba ndozotaura navo. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hey, zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndakatomboita pamwe pamuviri, asi chakazoitika ndechekuti umwe mwana wacho ainge achinzi akagara mumatubes, so painge pasisina kana plan. Ndaifanira kuti ndinge ndichizobviswa nhumbu iyoyo because yaizova nemacomplications kumberi uko. Please ngatitaurei naye mucomment section mwanasikana uyu.